Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Elo mkumana makasimbele. Ndamufuna makusini panamba ndida konfirma kuti ndimere 30%. Kuti ndizokwanisa kusindisende confession yangu. Confession yangu kumana shakamera kusakudai. Back in 2012, in Pretoria, I was in Pretoria on that day, on that day. So ndine cousin yangu tatiura nazvo kudaro tatobaya graft tese tatopinda same graft. So pamaweekends aya tairova namavisit taivisitirana mwaye pamunasi this weekend pamunasi tona kuya kutini kwake mangwana uya kutini kwangu namanje. So rimwe day akazoti ndamushanyira ndamurova visit then akati uncle kule ndine friend yangu inogara inoshanda pasaluna because friend yacho yake yaitoshanda close nepadhini paaigara cousin yangu. Then but akule ndine friend yangu dati timbona 2 minutes up no kafta pasaluni adawa heavy tabashi kunoona chidhimani wacho dhimani kasvika takatomona dhimani takatorowa mavo introduce achisisokusesese awandikule yangu kule awandi best wangu ndi friend awa heavy bobo chimwe nosama first order vatangotosiyana ona manje dhimani watangati akule awatana bobo chimwe manje tanga tokenana papapo ndakabaya kutini kwa cousin yangu then tokana kubaya kwa dhimani kusaloni tomborwana tuma visit 2 minutes chikoko tinomboona ndafafa umwana manje ngogara imwe semunhu ashanda pasaloni asije mwe. So one day then unokuenda chi kuna cousin yangu ndamurova visit cousin nda kuti ndimboona dhimani nasi amandiruka because ndiri munhu wekufara kuruka musoro chimwe kudhara but izvonizvo ndakasiyana zvake. Then dhimani ndakasvika takamuona but anga aibusy maclients then but kana apedza maclients akandochi ndokubata ikule aiwa bo but asapedza late manje around 5-6 or then akangobata akangorova 2-3 lines 2 lines then handikupesera kudheni kule kudheni kwake dhimani then ndabaya kudheni kwake dhimani vandibata musoro bvandiruka but dhimani haana kupedza namanje haandopedza. So then but munhu kuda kule sazvanchaitaka ngati kana muchikwanisa then murarashi padheni then ndichikurukai svika apa ndapenda kupedzai then mangwana makuseni ndini morova pasi then arawa if abobo then cousin yangu I was like nice cousin yangu ivaroba then takatompusha yafoi then ndakatodzoka na dhimani yowe ndakapanadzoka dhimani yowe then pake vandibata futi musoro futi una manje bata musoro una manje saka late nyana manje late tatorara manje because dhimani akazopedza ndimbokuti akazopedza late kungakata 1 hour but ndadhimani aidelay kudeso una manje kuzaenderwa ma-street line ayo but ayanga ari ekuwanda aya anenge akawanda masitlani acho musoro
then but asipedza late I think akaita futi 1 hour futi manje 1 hour 30 minutes zviruka alright manje tarara manje dhimani tatorara board infact takatopedza kuzvuka then patobika chi goftin scarf chinje vatobika scarf takatorova bo everything nice una manje sadhimani sabhururu wa cousin yangu saka hapana pressure una manje mafesi murikuita mafesi chimwe una manje pana hore yaunogaya kuti maiziva but tazorara manje later takangopepuka mukomanashi dhimani ndakatorara anenge muzokana munhu wakarara unoona kurara wakana wakafuga musoro but unoona zongopepuka kamusoro usina nafuga musoro kana gubezi ruko maizemwe so ndakapepuka ndakatorara ndakatasa mudenga ndaona dhimani ruoko rwake riri mubhurugwa mangu bizi nemblambi nhengo yangu mukomanashi ndakati ndipamo ndikurotazve ndambo ndangozitika ndakadaiso asi nii zvangu ndeproblem ndi munhu ari shy mukomanashi ari shy anokwanisa kutaura imwe una manje handi munhu anonyara chaiko chaizvo kunyara chaiko chaiko munhu ari shy munhu asingatombo that's only problem yandiri chaiko munhu ari shy munhu ari quiet so ndangopepuka kudai ndikaona munhu akatosa ruoko mubhurugwa akatobata blambi ati bhizi nemblambi yangu ndangotenza kudai ndizvo here zvandiri kunza ndizvo zvandiri kuona apa dhimani kudai so dhimani ari kutofemera mugotsi mangu chaimchaima kuti akufemera pahuro apa chaipo chaipo zase nemanje nenyadzi dzangu manje kunyara kwangu manje iye manje akabva pakaona kuti munhu asvinura munhu amuka munhu abvabvisa chi roko rake quick mutrausi sezvo angari bhizi nemblambi hapana namashoko andakati ndikangomutarisa kudai so ndikashifta bhozi anga achifemera chamuchamo muhuro chamuchifemera mu anga ndashifta bhozi tangorora pasembedi mabedi maombe sebhozi kapana paungazogaire paungazofungira kuti umwe angazodai umwe angazofunga zokudai no ona maziya apa saka ndikumusha una manje saka ndangoshifta kudai ndikamusasa dhimani maziso then ndakamba ndashifta pamba ndakarara ndabva ndarova ndakuita space yakati kurenyana little bit then but ndabva ndati ko ndeipi iri kuitika anza ndati ndiko kuratidza zvatinoita kwedu zvamuita kwenyu ndati ndikuratidza zvatinoita kwedu ndakati no iyi manje handiilaike manje bro handiilaike apana handisi munhu wehasha munhu wekuti chiona manje nenyadzi dzangu bhozi handakatonyara una manje kuchii chiri kuitika pana una manje pana kuti munhu achinditomuzvira hasha ndakatomunyara ati anoona handitomboizive iyi kwanditi handiite yakadaro handiti andangoti chi ndikuratidza zvatinoita kwedu ati so zvako iyi handizivi anzi aiwa sawari haina pressure ndati no don't worry haini zvangu iyi handimo mugroup mayo handiitomboilaike anamanya wadatanga kusofta mwayi ati hai iye hatomboilaike then ndabva tatorara
ati manje upesa chipasina kuweza amene ndakazodorara sei kozi ndakazodorara late ndakatongosvinura ndakatongo handisike chapfakanyike ndakatongotensa kudai ndokuti anything changotika kuti ngotora teka bosi problem yanga ndakatongosha ndakatongosha ndakuti pamuri kuna zongubaiwa nebanga manje ndo maproblem ndo mawana angatowapo. So mangwana makuseni ndatomuka mangwana makuseni then ndangomuka pambedha ndichomuka topepuka kudai so ya akatorara akatotaisa pamwe akatomuka akati sei tono but the time andakazomuka ndichisumuka pambedha because anambomosa kuti chichike ndomotaka kana mbomosa dabhoere chama chichi ndichitoda inovhura door ndakina door saka ndavhara door ndamati ona bururu iye waita nhasi manje handinozvifarira zvaita manhu hanambozvifarira zvaita izvozvo handisi munhu aita zvinhu zvakadaro namanje nzaiwa kule aiwa musawara haina pressure kule musawara kule aiwa bo aiwa hapana chakaba kule ndini ndava ndatorwa pasi namanje then ndava ndaudza chi apa infact handa kubaya chi dheni kwangu straight ndava ndaona chi ndabaya dheni kwachi kwakazini nangu ndava ndamutibira akazini ungaro chi dhimani wauye manje madhiri azoitawo kumanje dheni kwake mawana chiko kule tafutatamawanozobaya chichichi dhimana ndamusandangura ndakazopusha chichichichi dhimani tazovadheni akazopedza musoro wangu chichi pakuzorara manje apa ndazongopepuka dhimani ari bhizi nemblandi kule tiyoira muti sedasi kazini ndomawana kachika iwawo anzi kule saka mawana kana munhu ari munhu anetsika dzakadaroka asi munhu bo ataiwa hai ndoma zvinhu zvakaikanda saka ndakati chika ndakakutipira una manje nzaiwa bo kule ndava ndabaya padheni saka padheni paigara pa muzi panga pane next panga pane angaituma bosky yega mwe bosky saka rimwe bosky ranga riri empty saka makazopinda rimwe timu mandex ndovanga brother na tuma brothers ndo vanga vachikora mudheni momo saka ndakazotongonzwa kazini yangu kuti kule mukora dhimani yawe pane mafesi akugara ipapo chichichichichi mandex anzi akazotamba futi chi iyoyo yamakatambwa nechi kune mufana wacho mufana wacho one of those guys mufana wacho chidiki akatambwa same thing yamakaita kuti saka dhimani mawana dhimani asibo saka dhimani aturi mawana ati aiwa dhimani mawana serious asi munhu atori bo saka ndo nayangu da ndingotaura mukomana acho kuti kunze uko kune vamwe vanhu vavanotofunga zvinhu zvitori opposite because ona munhu wechirume achinhu zvakadaro apa uri munhu wekuchi wekuzima wekwasadza unofunga zvinhu zvakadhakwa kudaro komana mawana saka ndonakati ndiona ndikotaurawo that secret yandinayo yandakasangana nayo mukomana acho things neku accepta confession yangu ndoti kana maposta mukomana acho mungondipawo feedback ndotera ngonzwawo macomments vanondichirawo macomments. Thanks mukomana acho, one love. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna Haidi. Please ngatitaure about this issue in the comment section. Apologies nekuda kwepoor sound quality. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.